Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndinoda kureurura zvose izvo zvandinoita sisi vangu, even though kumagumo kwazvo sometimes I do fail, but hii ndinenge ndatombozama. Nditori nekamwe kamweya katori pandiri kekuti handidi kukundwa, so sisi vangu vakaroorwawo nemurume ane zvimari, saka pane zvakazomboitika mukoma izvo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kuvanzwira mweya wegodo, uye zvekare nemamwe mapromises ainge avapo pakati pangu nemurume wasisi, asi zvakabva zvachizoramba. Vaitondiudza kuti ndiwe uchapinda panyanga, but ndaisatozvizivawo kuti murume anokwanisa kungokuudza anything kana achingoda kungorara newe chete. So by the time that I realized ndainge ndatobatira pamuviri, ndokubva vanditi unofanira kutoti unge uchitobvisa nhumbu iyoyo, zvinova zviri zvekuti zvakandirwadza kusvika pekupedzisira. Anyway, I then moved on with my life. Ivo vagere kuprovince kwavanogara, tose tiri kunoku kunyika yevatorwa. Ndikabva ndazviudza kuti let me start life afresh, but mukoma vakabva vazonditi uya kunoku because murungu wangu ari kuda munhu webasa, saka kana tikashanda tiri tose zvinenge zviri nani. I was avoiding her because munhu wekuti she is very successful in life, and zvinotondisvota kutondibhohwa, and vabereki kumusha uku vanoona sekunge kana vakatumidzirwa mari nasisi inenge iri mari inotenga kudarika mari yandinovatumizira inini. So mukomanashi ndakazoti ndava kugara navo musame location, ndipo apo pavakabva vachizoti vainge vachida kuti mwana wavo ange achizoya kuzodzidza kunoku, saka kamwana kavo kakazograduata grade R last year. Izvo ndo zvandakazoita mukomanashi because ndainge ndatadza kuparadza marriage yavo. Ndakatoendawo kune umwe sangoma wemunhu ndikamupa mari. Apa yainge iri mari yakawanda yandakamupa. Pandakaona kuti zvainge zvaramba, ndo pandakabva ndazoti zviri nani kuti ndinge ndichitongoisa mhepo yakashata pamusoro peupenyu hwemwana wasisi. Saka sisi vakatora mwana wavo, gore rose ainge ari mugrade R, saka zvino akati ava kuenda kunograduata. Mukomanashi ndopaakabva achizoti makuseni paya ndava kumugadzirira zvokudya, ndikabva ndazoisa pupu pachingwa chake. Akatofungidzira kuti rainge riri dovi, but ndakangozanganisa nezvipupu zvembwa, handina kunyanyisa stereki, ndokubva ndatomupa sandwich akabva adya. Izvi ndainge ndazviudzwa nasangoma uya kuti iwewe sezvo uchiti ivo sisi vako vanoita sekunge vane zodzo, saka ngatichivabatirai pamwana wavo. Sofa hangu hapana chandati ndaona pamwana wavo, ndichitoriwo netarisiro yekuti dai zvikaita, shungu dzangu ndedzekuti vanofanira kuti vange vachimubuda mumarriage because vanovhaira chaizvo. Kana mukavaona vachivhaira munoti ya, ende vanenge vachitotaura zvavanonzwa kuda, saka ndava kuda kuvabatirawo pamwana wavo sezvandakaudzwa nasangoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndina basa neavo vanenge vachizondijaja mucomment section because zvandinenge ndanzwa kuda kuita ndinotongozviita paspot, handina mangwana. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Mune moyo wakashata vanzvadzi, munoreva kuti mungadyisa mwana tsvina yembwa, kunyange mukati yanga isina kumbowanda tsvina yacho iyoyo, but tsvina itsvina. Anyway, ngatitaurei navo mucomment section. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mainge muri mugore ra2017 apo pandakaenda kumusha. Ndakaenda kumusha ndichida kunogadzirisa passport yangu. Ndaingogara ndichingoudzwa kuti baba vangu ivo vakaromba uye zvekare vanondishandisa
ende vanoshandisa zvekare nevamwe veukama. Izviwo ndizvo zvandakazoona mubedroom mababa. Saka baba vainge vabuda, ndakazoti ndava kusara ndichisecha because ivo ndivo vane mabirth certificate edu ose. Kana uine zvaunenge uchida kutoita unotoenda kwavari vokupa madocuments ako. Saka ndakabva ndati sezvo ndiri kuda kubuda, regai ndikobuda nebirth certificate apa. Baba vainge vasipo. Ndakapinda mubedroom ndokubva ndatanga kutsvaka, ndikabva ndazoriwana. Asi ndakati ndava kuda kubuda, pane chakangonditi wadi wambodongorera pasi pembedha. Ndakabva ndadongorera pasi pembedha ndikabva ndaona kuti painge paine crate yainge iripo. Mukomanashi ndikabva ndaona kuti mucrate imomo mainge muine mazai uye zvekare nezvimwe zvimucheka zveredhi nemazita. Zita rangu mukoma rainge ritoripo nezita rimwe randinototya kutaura, but munhu uyu iye anorakidza kuti ainge ari wekuMozambique, ari munhurume uyo wavakandichatisa naye. Ndiyo confession yangu mukoma yandiinayo, asi even though I found out kuti ndizvo zvandakaitwa nababa vangu, asi kuti ndike ndichivaudza chokwadi vamwe veukama handikwanise. Hapana pandingazomboda kutengesa baba vangu. Zviri nani kuti vanhu vangoti baba vakaromba but zvisina proof, rather than kuti ndizovaudza kuti zvechokwadi nditorine zvandakaona. Nazvino kana vanhu vakatanga kutaura nyaya iyoyo mugroup, ndinotoita sekunge pasitomborina kana chandinotomboziva. Apa kushandisiwa ndinotoshandisiwa. Mukoma makamboshandiswa nechikwambo chichiita bonde nemi, zvekuti munosvika pakunakirwa naro bonde racho. Kana murume handichatombomuoni sekunge chinhu ini ndinotonakidzwa naro bonde iroro. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi kutonakidzwa nechikwambo kudarika murume. Mahwani, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoitawo zvekudriva mauber. Ndinoda kureurura kuti ndakatsikawo umwe mwana wemulocation akazongowanikwa mangwana acho makuseni akafa. Ndakangoita hit and run ndokubva ndamhanya ndikanopaka motikari yangu kwava kuigeza. Makuseni ndakamukirawo makuseni seni kwava kuenda kubasa. Saka nazvino hakuna kana anotombozviziva kuti mwana uyu ndini ndakamutsika. Musi wacho iwoyo mukoma ndakakasira kubva kubasa. It was somewhere past 8. Saka kamwana aka kakangobudikira out of nowhere. Apa ndainge ndichitomhanya ndokubva ndakatsika. Ndakangodongorera ndikabva ndatoona kamwana aka kasingapfakanyiki. Ndikati pano kana ndikaramba ndakamira ndinokwanisa kuzourawa. Ndikabva ndamhanyisa motikari yangu kwava kuenda kumba. Saka kakazonhongwa mangwana acho. Mukoma nashe, kana mukaposta nyaya yanguwo ndiziviseiwo. I know kuti pandiri patori nemweya wengozi, but ndanga ndichitarisirawo kuti pandinozodzokerawo kumba then ndichazotsvakawo n'anga yekuti inokwanisa kuzondibetsera kuri kutsipika. But I don't know, munomu muSouth Africa nhai ngozi dziriko here? Ndakambonzwa umwe uyo ainge achiti nekuda kwekuti vanhu muno vanonyanyisa kudya nyama yenguruve, saka mafuta aya enguruve anoenda obva azonopisa mweya wacho iwoyo wengozi. Ndokusaka muno musina mweya wengozi like kuZimbabwe. Kana mukaposta ndizivisei mukoma, panewo akambouraya munhu here muno muSouth Africa? Ko zviri sei? Wakambosangana nezvawakasangana nazvo here? Uye kune avowo vane zvavanosangana nazvo mushure mekunge vaurayawo munhu, makazozvifambisawo sei? Mune kwamunokwanisawo kundionesawo kuti ndikaenda ikoko ndinokwanisa kunobetserwa. Apa mari pari zvino ndiyo yandisina. Please post my story, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Makatouraya munhu, you need to confess. Hanzi pane dzimwe nyaya dzisingatauriki. Kana mudzimai wangu handitombodi kuti ange achizviziva
kuti izvi ndo zvakaitika because no one even suspects me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu zvekare. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ini hangu ndafungawo kuromba, ndiyo secret yangu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 43 years ekuberekwa. Kana chandii nacho handitomborina. Naye kana ndikawanawo munhu anokwanisa kundirombesa, ndinganzi ndiri wrong here. Please tell me, I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndiri kutochembera ndisina kana chandii nacho, saka zviri nani kuti ndige ndichingoitawo izvi zvekuromba. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndine umwe murume uyo wandiri kudanana naye, iyewo ane vana vake vaviri, iniwo ndine mwana wangu 1. Murume uyu pandakatanga kudanana naye ndainge ndisingatombonzwi kumuda, nazvino inyewo yekuti anopota achindibhadharira rent, kunditengera chikafu nei. So nyaya iripo ndeyekuti he proposed to me akati ari kuda kundiroora, but dambudziko riripo nderekuti akandibata 5 times ndichimuhurira, not zviya zvepamafoni zvekutondibatikidza nditori nemunhu muroom mangu, but achingondiregerera chete. Apo paakazondibata rwechinumber 3 ndo paakamboita sekunge atsamwa akabva andiramba, but mangwana acho makuseni akabva azotanga kundifonera achiti bebe ndichiri kukuda. Zvino ndobvuma here? Nai zviriko here kuti unochita munhu 5 times obva akuregerera? Is it true love kana kuti panewo zvaari kuda kubva kwandiri? Ndibetsereiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi 5 times. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndina vamwene vangu avo variko kuZimbabwe vainge vachifanira kuuya kunoku kwatiri kumhiri kwemakungwa, but mukoma handisi kana kutomboda kutaura kudai. Ndakazotoudzawo amai vangu kuti vange vachitoita zvokuenda kumaprofita, and I guess the spirit world it is for real because I did not expect for it to work. Ndainge ndakatombotaura neumwe lawyer ndikati handisi kuda kuti ungochizoprocessa mapapers acho in time, but kunonetsa kuti hakuna corruption zvekudaro. Saka mama vakabva vazoenda kumasowe vakabva vazononamatira vamwene vangu kuti zvinhu zvavo zvisafamba, and the visa got rejected. Ndakafara chaizvo, but murume wangu is so stressed, ari kuda kuti amai vake vange vachimbouya kunoku kwatiri kumhiri kwemakungwa. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvamuine hutsinye nhai vanzvadzi, mune ramangwana sezvo makati mune vana vakomana, nemiwo muchazovawo vamwene. Ipapo zvimwe kuda munenge madzoka kuno kuAfrica, mava kudawo kuenda kunoshanyirawo mwana wenyu, then muroora apa anenge akakuvengai. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakarombeswawo neimwe n'anga yekuGhana iyo yandakasangana nayo paFacebook, but nyaya iripo ndeyekuti ndava kutotevedzera chimwe chitendero, uye zvekare ndakatonzi ndige ndichitenga rimwe bhaibheri, asi bhaibheri iri vakati richazongouya kwandiri. Zvino bhaibheri iri vakati haritengwe nemari asi rinotengwa neropa. Ndikabva ndabvunza kuti ropa reiko, ndakabva ndazonzi ropa
reimwe sister yangu, sezvo ari iye anokwanisa kuzondikanganisira zvinhu zvangu. Ndikati ko anogokukanganisirai seiko, uye iniwo anogondikanganisirawo seiko? Because nganga iyi yainge ichiti nemanamatiro acho aanoita kana shrine yangu inotomboita ichidengenyeka, saka hanzi anonyanyisa kunamata, saka ropa rake ndo richazoshandiswa, iniwo ndichizobhadharawo bhaibheri racho iroro randichange ndichizoshandisa muchitendero chacho ichocho chitsva. Zvino ndiri kushaya kuti ndoitawo sei, kutoda ndinoda kumuchekeresa because nguva yangu ipfupi pfupi. Ndakapiwa makore anokwana iwo kuita 4 kuti hanzvadzi yangu ange achizopinda muvhu. Hanzi come rain or thunder anofanira kuti ange achizofa in the next 4 years. It does not matter kuti wamutsvakira matsotsi akaurawa kana kuti toshandisa shrine yedu, but pandakati chishandisaika shrine yenyu, but high priest wacho anoratidza kuti iye anototya minamato inobva kune sister yangu. Zvino chitendero ichi mukoma makuseni oga oga ndinobuda panze ndisina kana chandinenge ndakapfeka. Lucky enough kwacho kuno kwandinogara iko kunzvimbo kwekuti kune privacy yakanyanya. Zuva paya parinenge richibuda ndinenge ndakatarisana naro zuva ndichinamata ndisina chandinenge ndakapfeka, ndiine hari yandinenge ndiinayo. Pandinozodzokera nayo mumba ndinobva ndaona kuti munenge muine mari muhari imomo, asi chava kundivhundutsa masacrifice. Kana iri mari, aiwa mari, I don't complain, ndiri kuiwana chaizvo yakawanda mari, but ndinotonamata zuva mukurombawo kwangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo, ndo inonzi sun worship ka iyi yavari kuita. Hanzi there is nothing new under the sun. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi sisi vangu pose apo pavanenge vachinamata, then kushrine pane zvinoitika kushrine ikoko kugana kwacho zvakangoma hazvo vedu way.